Mwari makanaka, mune simba, mune ngoni nesambu. Jehovha takumbira chakanaka. Eriya takumbira maikoro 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 zvakanaka takumbira Eriya takumbira chakanaka. Dzinga mweya kai dzinga mweya kai dzinga mweya madhimoni takumbira chiedza takumbira mweya kai mukasokora kwakai zvakanaka Eriya zvakanaka maikoro zvakanaka maikoro zvakanaka zvakanaka waisanda crow zvakanaka waisanda crow zvakanaka maikoro set binder set binder zvakanaka set binder crow zvakanaka Eriya zvakanaka maikoro waisanda crow waisanda right zvakanaka maikoro zvakanaka zvakanaka Eriya zvakanaka zvakanaka maikoro zvakanaka zvakumbira mwakaipa kumbira mwakaipa kumbira mwakaipa Ndakumbira mweya kaipa. Ndakumbira hondo dzakaipa. Hondo out out ndakumbira. Manetsa on the beat. Mamuka seko naye asawira. Tamuka mamuka seko sawira. Ah, chakwari tikuzwa kufara chakwari. Kuinda. Ah, ko kagebi kemanheru kayamuka kuita sei? Ah, kaya kuseri ka. Wakatiremere pa. Ah, Shamwari. Iwe. Fu, takasira tasvika pano kukaroyo. Ah, kuita zvekutamba here? Ah, kuonererwa pai. Ah, zvototoonererwa. Ah, kuonererwa cheko takamusvikira wani. Ah, hey, handina handisvikiri kuti wakaita se. Unei? Unei? Chii cha? Chechii chaunoti isu? Isu. Takaita dzekutemerwa. Vavhimi veusiku. Tisu vachoka. Nyachongararamiki kana kusina zvo. Ah, iwe, kuna zvakaramba. Chikombo Tirimo zvedu musero tichi. Zvino iye zvino manje. Taona nechikorobho. Handiti. Chinoita kufunda. Eh, ah, chikorobho ndomota yepasi. Ah, Aiwa, chikorobho hachimire. kutotaura zvinowanika chapasa Eh, uyu. aiwa, chikorobho mawani. Oh, Eh. kuti mutsvairo mutsvairo ndakana. Aiwa, Takazoenda kwambuya Regina kapaya tikaenda nemutsvairo paya. Eh, Asi vamwe vanonzi vanozodonha usi mutsvairo here unoridza vamwe chama. eh, unotsvedza kauya. Oh, Eh, zvemutsvairo unotsvedza. Saka chikorobho mawani. Ah, chikorobho kuseri. ah, saka bo. Eh, visa Ah, chaenda saka nacho. bo. Saka ah, pakatoipa. Kwasara mukomana uya uya ada kuzvitora hanzwarwo anoda kufamba pamusoro pemvura kunge achida kudada hatizive ka. Mamuziva here wandikutaura? Eh, Dennis ko uyu. Eh, eh. Anonzi Dennis here ka ndiPride? Oh, zvino the pride. Eh, ndiPride. Oh. Zvakumuyendera. Ah. Nhasi manje toita sei manje? Toita sei pai pai? Aiwa, Toronga sei? rusero rune speed yakanyanya manje. Ah, rune speed yakanyanya. Rinokurisa here? Kochikorobho toita kaita sei pachikoro? Pachikorobho. Tinongochiwaridza pasi kudai. Saka watichoenda nechikorobho. But mazuva ano kuri kutonhora kusha. Kwana Dennis kuru, kwana Pride kuru. Ina ndafunga kuti kachihari kedu kaka kati katumirana nhingirini avo ivi. Vepasi vemanhero avo veoto avo vemuhara. Okay. Unozviona sei? Wongoenda rega. Eh, eh, Wongoita isu todzika basa. nevamwe mai vaive pane sipenya apa vada kuzviita kunge vanhu vane mari stereki. Okay, asi kutodaro. Eh, eh. Andikuona kunge zviri right. Saka ah. Ah, chando tingatonhorwe. Kure. Mhm. Ah, Ah, kure. kure. Ndosaka ini ndosero ndorubhiga because ndorwandagara ndichishandisa. Iyi chikorobho yototanga introduce kai. Aiwa, zveini ndakatrainwa kuchikorobho. Oh. Ehe. Ah, saka nochidaro bho. Saka ini ndombokudziso yangu mota. Ah, saka yechikorobho yotaura bho. Saka todii apa manje? Zvanhasi tono program yedu yakamira sei? Tapedza yekuva pride. Eh, then tatototumira tuvakomana etu. Ana ningirikina. Kanonzaniko kanyoka kenyu kaenda kutokangana zita rako. Jimmy. Kajimi. Ya, ndokatinotoraka. Kwangu totora kasekesa yako. Unozviona sei? Ah, kuti kudaro here? Saka toendesa upi manje? Kukashiri kako kaya. Oh, Hatingaisi dziri tuka. zvona zviri zvitatu. Eh, a a. Aiwa kakasekesa yako uri kuvhiringidzika kashiri kakasekesa. Wanga wavhiringidzika. Oh, okay. Ah, asawira munokukanganwa. Ndandavhiringidzikazve kuti wozviya. Wewe nyama yako ukatoipedza. Yekamwana kaya kaka pamusoro kapaipai. Because inini yangu shamwari ndakazoita kucherera pachoto. Ndakabvisa chipfihwa chiya ndobva ndacherera kuti igare imweni ipapo. Imweni kugara murusero pamusoro pekicheni zvekuti vanhu vanongofunga kuti inyama yangu zvangu but ari madhiri angu aya. Saka iwe ukazvambisa sei? Inini yangu nyama zvaunonaka aini ndinonyima manje kuisa pachena. Andite. Because kune vamwe vanhu vanokumbira. Ah, vanhu vanokumbirisa iwe. Inini yangu ndakaita kuviga pasi pehuyo chaipo. Eh, ndobva ndakanoiisa nekuti a vanhu kukumbira vanozonyanya. Ndingazodii nani ndakada imwe nyama yandichada. Kunoti yemombe haichanaki. Kunoti Hey, zvakaoma. Iwe. Asawira. Mandinaki. Manje ndinoorora vanhu vaya vanokumbira. Eh. Eh, ndipewo nyama. Eh, ndipewo nyama ndotora iyo. Oh. Tese tawanda ka. Tese tawanda mu community. Munhu ngaadzidze kusakumbira kumbira. Yawa kanyama ina manya yakanunira. Ah, muri kuidawo here? Oi, woti moyo chena. Izvo kupi? Ah, wemo masomeya zvandakazovaitisa rimwe gore. Mazizi angu akandira akandira ndobva ndanoti kasekese aka akasi kuda kusara kumba. Eh. Zuva rechina ndaenda nako mumasomuya. Vanhu vaya tinotamba navo kani vaya. Makuita Eh. sekesai nayo masowe mai mwana. Ah. Iye bva itonge vanhu vari kuona funga kuti uku hako kari kuparapara kari kupara. Ah. Ah, zuva rechina hatidye nyama asi ndikati ah, kwangu kune mazai apa mazai ani ekazizi kangu mai mwana kudyisana madzimai vese. Ah. Eh. Ah, ini ndakapenga mai mwana. Kudai tuchiparapara nadzi uku. Avaone. Asawira. Aiwa ini ndakapenga zvangu. Iwe. Ega. Zvino inini manje. Ah, ini ndinozonyima. Kunyima chaiko. Chanetsa ndechekuti imwe nyama yese haichanaki. Huku yacho haichanaki. Kudoti nguruve yacho haichanaki. Iyo yoga ndoyandakungoda. Ndoyandakungonzwa testi. Saka handichatodi kana kupa munhu kana katikitiki zvako kakadai. Handichatodi. Ndikatoona atosvika ndichidya ndotonzwa moyo wangu kurwadziwa kusatoda. Ndikatope munhu nyama yehuku kana yemombe. Kwete iyoyo. Asawira makaoma. Kondo ndewerudzizve. Wako ndewekutsvaga kana ndakakugurira. Zvino wangu bai mwana. Ih, werudzi zvakaoma. Usaka werudza upiwe. Ah, wakaoma because usingachatobika kana inyama iyi. Zvino asaura nyatso ndibata zvakanaka. Eh. Hati muri kuona kuti kuti nyama muchada yese yese. Eh. Manje muno mazara zvichembere mureni munomu saka mutodhila nezvipi manje. Iye vanhu vacho vachibereka tuvana tucheche kana tichibvisa tumwe tudziri mimba turi kuti munobata nemapfupa hamusisina mazino kaini. Ipapozve. Saka uri kuzviona toita sei takutotsvaga tumuzera itu. Sure. Apa pakuda manje tunhu tuya twemupoto tuya tunoshanda ana Sekisai nana Jimmy vanofanira kuchingwara ngwara. Ndana Sekisai nana Jimmy vanoona zvatisingaoni unomboziva. Eh, eh. Eh, plus vachero masikati kwavatuma vanoenda vachinoverify. Vachero nhasi ndekupi? Kune kamwana kakadi kama kadorongwa hatidi kanenge karwara seri kanorera. Kamwe kanofanira kunzi ipapo. Ehezve. Eh. To inenge ichine mafuta ka iye inenge yadzunzika Ah, mafuta ya, inenge ya, ichisina ya. kana futa. Kana. Saka ah, izonaki. Ibude zvakanaka. Aiwa. Shame. Saka tiye tichinonyatsoda iyo yakanyatsoti. Yakagwindirika. Saka ah Jimmy naSekisai vakutopinda pabasa. Aiwa, takutowa pabasa chairo. Ivo vari kuropa futi. Ah, pakaipa. Disiko. Goti goti. Disiko. Ndikunzwa kunge pane munhu akudaidzira daidzira panze apa. Kuti pangeti munhu panze apa muri kuzvinzwa? Goti goti. Eh, mazvinzwa? Yebo, ndianiko? Ah, kutambirika naye mwanangu Pride. Ah, mama, ndada kutorasika pamba ka. Ah, inda tiri komuna kuti gogo goi gogo goi kudai ndianiko? Ba, ndini ndadirect ona ndidirect uko. Wanga wakurasika? Ndada kutorasika. Ah, pinda tinde mumba mwanangu. Alright mama. Kuno anogona kugara kwekutanga. Oh. Yebo. Ah, ko bhazi acho mari dzekubona yada idzi. Ah, ndimo mumba macho mama. Eh? Wafamba zvakanaka here mwana wangu? Ah, ndafamba zvakanaka zvangu mama. Ah, ndafamba zvakanaka chaizvo. Aiwa, ndinotenda. Aiwa, Mwari vaita zvavo vakutungamirira. Ndazomboda kurasika ndapa panazondi director director but ah ndafamba bho. Pachinja kakuda kuitwa location saka dzimba dziri kungovakwa vakwa Pachinja dzichingovakwa. chinja ndatoona dzimwe dzimba dzenda ndisingaziwa apa. Eh. Ati ya kuri kutonaka nakawo kudai. Ah, mwanangu vanhu vari kuchinja chinja nekuvaka vanhu vakuda zvimastendi zvavo vati pana Ah, Vanhu vari kuwaka ndazviona. saka kuri sei kwawabva uko? Ah, ndabva kutsvene. Aiwa, zvinokudzwa. Ah, kutsvene. Hameno panapa kuti pari sei. Aiwa, pane patinofara zvedu isu. Ah, nguva yareba. Eh? Ah, nguva yapo. Pane makore. Ah, zveshuwa. Kupride ava vanonzi maikuda akawandisa wira wangu. Maikuda ndogotwe rangu mwana wangu andikuti mwana wangu anogona chikoro mwana wangu akapedza A-level ndoti aende kuUZ. Ndiye ke iri gotwe rangu iri. Handei kutaurira paya sawira. Ah, wo. Isikani Pride. Ndiri bho, muri sei? Tiripo wakadii? Ah, isusu tinofara, meno muchifarawo. Aiwa, tiri nani isu. Kuri sei kwawabva? Ah, kwendabva kutsvene zvako kwendabva. Wo. Aiwa, waita basa wamboya kuona amai. Ah, ndizvozvo. Aiwa, wagona. Ah, zvinokudzwa. Ah, mama ndandamboya zvangu kuholiday. Oh. Ah, ko zvino nhai mwana wangu zvauya kuholiday. Kwauya kuna nehembe kuchinja kuno kwaunombosiya kana hembe kana wanika kuno. Ah, hembe ndangouya nedzimwe dziri mukati umu. Ndangoti ndingoita hangu mawiki mawiri chete. Oh, wakatopfeka ka wanoita wardrobe yako pamiri. Ah, wardrobe pamweyo. Aiwa, ndizvozvo hapana chakaipa mwanangu. Ah, okay. Ah, hembe dzimwe dziri mukati umu. Kweko kuchikoro kuri sei kumazuva ano? Ah, kuchikoro kuri kunakidza mama. Aiwa, dzidzai. Ah, kuri kunakidza. Tiendewo kunze kwenyika nendege kuri kuenda vamwe uko. Ya, ndo pane shuwiro yangu ipapapo. Aiwa, tinozvikudza. Timboendawo UK dai Mwari akatendera. Uye shuwa. Vana vamwe vaenda kuUK mbuya nhingi varwara vaenda kwaka. Isusu takangoti go pano. Ah, hazvibude. Saka vatodiwa shungu chaiyo. Aiwa, ipapo ichokwadi. Ichokwadi chaicho. Dzidza nesimba mwanangu handiti? Tigoendawo kuUK ikoko. Ah, iri nhau yehembe yawanga uchataura. Vana chikomana vanombozvigonera zvamba nebhegi. Eh, Ndo zvavandongoita kuti vamba vakatopfeka mbiri mbiri mukati. Unoona kusimba kudai ukati kusimba. apa hembe. Nyama ihembe dzinenge dzakapfekwa. Ah, ndo zvavanoita vana vechikomana. Zvino mwanangu ukabatira nemotoka. Aiwa unobvira kuita dota chaiko. Wakatembedzese papo. Eh, kuririma kuita peturu chaiko. Ha, timbodaro mama. Ha. Isu zvekubereka bereka zvinhu kana kufamba takabata zvinhu ha zvakutotiremera saka tingoita mubatidzwa mukati imomo ngobatanidza batanidza majini acho mukati imomo tinoita atobho takadai so. Ha, iri bho mwanangu. Unogona kuenda zvako kukicheni wobika tea kwenyu makumbo angu ari kundirwadza. Ha, hapana chinomboritsa electric jug iri papo unogona kuti kana pagasi apo zvinofamba. Ah, alright mama. Ha, nzara ndandonzwa nzara ndoda tea. Mbona kajuza kakachando. Aiwa, iko nhasi kariko. Ah, kachando kariko zvisingaiti. Saka regai ndimbogadzira zvangu zvitii. Ah, alright mwanangu. Okay. Asawira, mamuona sei mwanangu kukura kwaita? Apa magonero anoita chikoro. Aiwa. Ipapo Mwari hamunongomutenda. Aiwa, zvinhu zvedu zvaita. Zvei futi? Ah, hey. Chikona yasawira chamuti. Ah, une mafuta ainawo. Mafuta ei futi pamwana wangu gotwero. Ah, iwe. Aiwa asawira. Eh? Takutobudana. Aiwazve. Ah, Kuti kumutinde kunovarute kuti. Asawira. Dzirimo. Ah, hey, iwe. Asawira muno muchimhanya munombozviziva. Kwati ndo nyama yacho. Nyama yani? Auzoti unosimbiswa ukadya wako. Imika. Iko tsatsi tambodya wako kai. Aiwa, ndozvamakandipira uroyi wenyu wambo asawira kuti mudye vana vangu. Saka zvawaiti izvoni zvino zvinosimbiswa nei? Aiwa, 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 aiwa. Asawira, handibatane nemaoko enyu. Munodya mwana wangu. Aiwa kana. Ah, kana asawira takutobuda, takutobudana izvozvi. Munogona kubuda mba muchimhanya izvozvi. Izvezvi. Zvatoipa. Ndozvatawirirana kupi izvozvo? Vanhu vese vakazara muraini mese une vana vevadiki nechini chimada ndine mwana gwani mukomana iye. Asawira. Takutogezana maoko. Ah, kutamba kanisahwira. Ndikabve ndadaro here? Handi mwana wedu tese here? Iye nanjambo kuchenesa yasawira. Aiwa. Aiwa kana musawira ivo. Nesimba ramina rira ratikakurosa nechiri mozoti mwana ah sawira achakuchenesai. Aiwa. Chero makatamba imi matambire nyaya asawira haana kunaka. Aiwa ka. Aiwa tambe nezvimwe asawira. Aiwa aiwa. Ini maviro vatsaira tinoita aiwa vanhu vera ini vanozoti kudii. Pamberi meno kai mimi ndanda kuti ko zvaita sei futi. Aiwa zvatopera izvo. Handiti? Abo. Nonda kuti tinotuma ana Jimmy na Sekesai vomhanya. Makuda kuti makuda pride. Ah ndosara nani. Aiwa asawira pandanda tsamwa kana madara aiwa takuwirira nayo gare zvinyu kana tindobika. Ti aiwa ndokubikirai mumba umu. Aiwa musatye zvenyu kana madaro. Eh. Aiwa ndobika ti. Aiwa kana kutamba sahwira kutamba aiwa zvatopfuura izvi. Shuwa here asawira. Ii zvatopfuura. Hey. Asawira. Ah? Apa mazonyatsogora. Eh. Ndikurongere dhiri. Isusu nhasi. Atitumei Jimmy. Tosiyana muna Pride mwana wangu mosiyana naye. Eh. Toenda pa next door pane kamwana kakauya munokuona here apa kamwana kemukwasha wako kakauya. Handisati ndakaona. Ndichakura kamusikana. Hai kako. Kakatwa. Ah, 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 Hey, iwe, mafuta iwe. Akaona kana nedhemu iya. Minye inenge yakawandisa. Uyi zvese izvi. Ndikuona kuti une dambudziko remazino. Eh. Ah, ipapo kawani. Apera kumuchire chinhu iyi. Ndozvandikudzara ikako kawani. Zvamari Kwese hakuna kana chinhu. uyu Pride atochembera kabhozi yakatoomara. Manje aka. Eh. Akari pa 4 pa 4 years kana 3 kana singakanganisi. Ah. Ndikuti kutaura yasawira. Saka kana izvi zvazonyanya kudii? Asawira imi mamusina mazino makada vati kure munonetsekana kana mabhonzo Aiwa, munomabanda. munyepfu kamise munyepfu nyama yega yega. Nemapfupa asawira. Makuita sei futi? Mauda chii? Kabanda nemapfupa zvene asawira. Eh. Ine munovhiringidzika imi. Ah, eh, kuti kudaro zvinene ishomazve tozokasika kuda imwe Ah, ini nangu asitombora yakawanda because asawira ndoda kuti muchengete mwana wangu. Imi mungatore nyihombe because iye mwana wangu uyu. Ona takuda kuenda kuUK wakuda kuti titore pride. Ipapo kandopanda kukavhira kuti ndikatoenda hangu kunext ikoko ndikatotumira sekesa ega. Amhanye aite madhiri chop chop. Because iye pride uyu mwana wangu uyu. Uyu uyu ah asawira. Ngatidhibene nevekunze. Unozoona siya asawira. Kwamuchatsa muchadaira muramba muchida pride kandi kutozviona. aiwa hazvisiri izvo Saka imunotora zvapride ka because hamuchasekerera ndikuzviona. Sure. Oh, manyarara muchada kudawo kutaura. aiwa kana hazvisiri izvo iwo zvawati unondipa yakawanda kondichagodei Yeka asawira makutaura. because ini chandiri kuda ndeyakadini Yakawanda. iye yakati wandei undiite zvima zvandakudza here paya dambudziko rangu Ndosaka ndatoziva kuti ini handitomboda yakawanda. Eh, nekuti iwoyo munozoenda kuhuku nekunenge nekunguruve uko. Eh. zvino inini handichadini ikoko handichakudini handichakugoni Aiwa papo haasawira kana madaro. Takuwirirana zvedu. Takuwirirana. asawira tatandara Handiti ka? ehe aiwa tatandara kunenge kwaakuda kudoka Hazvo chiregerai ndichidini tichiinda katinogadzira kuti tigozoona kuti tigozodini kana kudai dai Ah, ndizvozvo. ehe saka chiregerai ndiita sei ndichimboenda Aiwa haasawira. wanonoka kakubika tii yacho Aiwa ndatoti yepride pamwe ari kutobika obva Zvino kutomudzira kuno. chirega ndichienda Kana takufunga zvenyama tichafunga zvetii. Ah, zvakaoma izvi Naidzo shuga dziri mumiri nyama enda zvainotipa kai. Ah, iwe zvakaoma munhu wamwari Ah, chirega ndienda iye ari kupiko Pride. Kudedzera ari mumukicheni imomuya. kura ndaenda Ava, ava, ava. Zvekutamba. Kunondidyira mwana wangu manje inini kuda kuti kuti hanzi, "Hey, ndinototi hey auya nhasi ane mafuta." Vakakwana here amai vacho voda kundidyira mwana wangu shuwa. Hanzi hey ane mafuta, hey chino chino. Apa tikuita zvekuti mwana ari kugona chikoro varwadzwa nei? Vakambondipira chiuroyo ndakavakumbira here? Imhosva kuti ndaitamba navo vakangondipawo usiku ndakarara. Handichada zvekutamba navo mai ndikutozviona. Vakangoda kudya mwana wangu chete totangira ipapo. Hayi patotangira ipapo. Aiwa sekesai uyu ko nakadzimikawo uyu ane simba sekesai chatozviona chete. Hayi zvoda kuzviona ndoda kutoona. Ndazviona namai vangu kudai. Ini chaiye kana. Vandigone. Ah, ini mwana ndindakamupa uroyi uyu iye akuda kutonditungamirira kutondiudza kuti he tinotora kufanira kutorawo panext door inini ndiri ndakamupa uroyi aiwazve hazvidaro kutoti iye anofanira kutotipa wake mwana inini wangu ndakatya wani ndakati muzukuru ndakamupa ndikati mwana watete ndikamupa wangu mwana first born ndikamupa nhasi wondiudza kuti iye haadi newake gotwe chii chinonzi gotwe ini wangu wanga wari wedangwe ndakamupa haanonyika asi aa mirai tichamudaidza Kumba uya kumba. Ndobva ndabika chikafu. Ndobva ndamutenesa brain. Automutenesa brain. Haiwa kana kutuma Jimmy mhani. Kana kutuma Jimmy obva angonomubhagura. Ndasekesei wake iye nomutuma nerweseri kuti iwe wauda ropa rakawanda. Ndozvandichaita. Ah, ndokuti ndani ndatozofunga plan. Ndatozofunga plan yekuti ndimutenese brain. Ha because zvingatonetsa. Because wake uyu ndiye anonyatsoita. Kwete kuti handitiwo pa next door. Aiwa kana hakuna zvakadaro. Ha! Patinda apa padini pamumzi pakadzikira dzikiro dai. Beta kudzikira kubva patutsiro dai indawo. Ah, nawo ari kunzi ndisahwira wangu sahwira ndisina kunzwisisa awa. Ndewapi awa? Sahwira awa handisi kunyatsowaziva kuti ndewapi. Ah. Kubva padzikira kudai. Ah. Ameno. Ya, ndakuda kuchitanga basa rangu manje. Angandiudzire zvekuita inini pabasa randakamupa kuti aite. Haiwa, handinzwa. Handinzwarwo inini, mirai muone. Mirai muone mwana wake iyeye ndiwotoda kutotanga. Kanga achitaura kepa next door aka. Ndokachange kari kechipiri. Kachange kari kechitu. Mirai. Ya, ndakutomutora iye ndiye uyu. Ndakumuti aite zvandinoda. Aive pasi petsoka dzangu. Tingoita zvatava tichiita tichitora vevamwe tichiuraya kubva pandakauraya wangu. Nevese vatava tichitora tichiuraya maraini zvingofanana newake. Saka ndiri kuti iwe Jimmy tora umutsikirire enda pamusoro pake kuti achinje pfungwa achinje pfungwa dzake titange kutora mwana wake Pride. Ndiye watiri kuda Pride. Pride ndiye watiri kuda kuti ropa rake nekuti Jimmy naye Sekesai wake uyu ari kuda ropa. Saka ropa rekamwana aka harikwane, harizadze mbiya yedu nokuti mbiya yedu yadzikama yaziyama haichisina ropa. Saka ire kakamuzukuru aka karopa harikwane, harikwane mumbiya. Nekuti vanoda 2-3 months vachinwa ropa iri Jimmy naSekesai. Saka havakwani. Saka ye Pride uyu ndiye watiri kuda ropa rake kuti vagokwana. Ya Jimmy, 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 enda, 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 enda ikoko, enda ikoko. Enda Jimmy, enda Jimmy, enda Jimmy, unochinja pfungwa dzake. Enda unochinja pfungwa dzake, enda unochinja, tinoda kuti titore Pride, enda unochinja pfungwa dzake. Enda, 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 tiri kuda Pride. Enda Jimmy, Jimmy, enda, enda Jimmy. Tiri kuda Pride, enda Jimmy, enda Jimmy, enda Jimmy, enda Jimmy. Enda Jimmy, enda Jimmy. Ngaachinje, ngaachinje pfungwa dzake, ngaachinje. Ah, zvinenge zvaita. Zvinenge zvaita. Ndofunga ndikaenda kwaari. Aiwa, zvaita. Sangano nechiko chawakaisa pastatus apo. Yuwi, eka zvakaoma. Chikundikutadza kunzwa here? Chiko chikuitika pandiri nemari. Musoro kani mai. Iwe kani musoro wangu kani mai. Mai we. Chiko. Uye. Kudzungwa here? Iwe kani. Kani kuedza kusuka. Mai we. Eh. Musoro wangu kani. Mai we kani. Iwe kani. Uye kani. Ready. Ready kani. Mai we musoro wangu kani. Musoro wangu kani mai we. Chi mama. Musoro wangu kani. Mama chi. Musoro wangu kani mai we. Wadini ko mama? Chi chaitika? Musoro wangu kani Pride. Yei. Urwadziwa ndechepapi? Urwadziwa. Mani ndinotsvaga zvimapiritsi. Ndinotsvaga zvimapiritsi mama. Kochi naisahwira chi. Chi zvesahwira. Chi musoro handi wanzwiko. Chiko. Chi. Yuwi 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 nai. Chi chi. Ah ah. Nai veduwe. Inga zvakaoma nai veduwe. Asawira musoro wangu. Eh. Ko zvatanga rini ko? Ndikutotega ini ndinoona asawira timbotandara. Ah. Musoro wangu kana asawira ndakuvara asawira. Emambo ndipo mvura. Emambo ndipo mvura asawira. Aiwa zvenei sawira. Mm. Eh? Zvambotanga nguva iko? Asawira nana akatobata foni yangu apa ndikutoona mai vekuchechi vakaisa zviri pastatus. Eh. Ndopanda kuzwa kuti ka neapa. Ndakamboti chiko. Ndikati kutadza kuona kuti abute kuti amene unge mhute kunge chi. Andachira pazo asawira. Ndopanda ndakaudedza mukomana pride pride pride. Ini muchisvikawo. But izvo ndotongera tobepura. Maiwe. Kana zvadaro Mwari wakanaka zve. Ah, Mwari wakanaka. Asawira ndandaenda. Maiwe. Saka kuya kwangu kwakanaka zve. Chingona mvura. Ah, wagona mwana. Inotonhorera. Aiwa ndanda ndanzwa. Eh. Aiwa musoro wacho. Oh, ndati ndane mvura inotonhorera kuti ambomwa mvura iyi. Aiwa, isiye ipapa. Oh. Eh, vachanwa. Ah, ndandati ambonwa inotonhorera musoro wangu. Aiwa, vani. Eh, makunzwa seiko? Aiwa zvino ha ndabepura. Wo. Ndarohwa ndakadai neapapa. Asawira kuona mhute kuona kunge hamena mhino. Ah, imhepo yangodarika. Matora Sure, ve. Aiwa, matora right. Eh, Asana mbona zvakadaro zvaitika nhasi. eh. Ini kunozotsanangudza. Pride mwanangu kungoona kuti nditori busy nefoni kungodzika. Yei, Aiwa ndachera pazo wedu. saka apa zvanani. Ah, ipa ndakutoona ndakutoona kuti ndasingaoni kuona dima kuita black kudai. Saka ndaenda kuedza kuti nditize ndidai ndosaka ndangomburuka kushandisa kuti ndoenda nekupi kwese uku kwangonditi "Eh, chadzi kuita kunge rima kuita kunge hameno. Eh, Aiwa, va right zvako mama. China unonge. No. Eh, ha vapora. Ah, kana wa right zvavo. Ha vapora. Na alright. Ha pakaipa mwanangu enda hako kumba ikoko ngobika bika. Asawi. Zviri zvega Maswera izvozvo. seiko? Maswera seiko? Swera maswero. Zviri zvega izvozvo. Aiwa, zviri zvinogosha te. Kuyedu kaiya yapa. Asawira ndosaka mabva mamuuya muchimhanya mukati chino chino. Totega timhanye katinde panyaya yedu yatatisina kunyatsopedza takasiyira panzira iya. Zviye nyaya yekona yasawira yemutaura nezvayo. Nenge zvei. Nyaya yechichi yasawira yemutaura nezvayo takatonyaya nyaya dzakawanda handichazoti mutaura ipi yacho. Nyaya yedu zveyeye yekuti ukauyo braido. Asawira maramba makachinga nemwana wangu. Aiwa svika kungotaura woga kuti tinzwisisane nezvekunzwanana kaizvo. Ha ruchiva rwamina rwanyanya asawira. Ha asawira. Ha pakapa. Ha inenge inenge yakutonzi sacrifice kana kuti toti kudiko. But mwana wangu ka asingadi naye hangu asawira. Ungoti maramba mongoti neni dzvamu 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 dzvamu. Ha asawira akava apa kapa. Andiomesera. Saka iwewo uri kuti iwe hausi kudai. Asawira ndati mwana wangu ndewegota. Saka inini ndochitya iwewe. Saka iwe wati kudii panyaya yedu? Ini ndati mwana wangu maasawira mukuzviona ndiye wegotwa uyu. Ah, kana zvanetsa kana iwe uchiti mwana wako ndewekudira zvichanetsa ndochidya iwe. Kudya inini asawira muri right right. Ah, Ko saka ndodini? Imika. Handi uri kuramba uchiti gotwe. Chindiregei zvangu asawira. Kuda kudya inini? Eh, Ngazvigare asawira. Ushamwari wacho ngaupi? Ushamwari wacho ngauchipera asawira. Ah, ngauchipera it's over. asi ndinoenda kudya chete. Haumbondikwanise. Haumbo Ah. ka kunyepa uko. Nasekesai wangu uya. Haumbondikwanise. Angadarike Go. Jimmy. Go. Angadarike Jimmy. Go muresi ngatipinde. Aiwazve, inini manje hazvindinetsi. Hazvisi kutombondinetsa. Eh, Ehe, hazvitombondinetsi. Nekuti ndine vamwe futi vana mbuya Roku. Ndo vandinoenda kungotuma vandivateta kubatsa ndichisiri hwanika. Pako pafunge. Kuti iwe ungazondikunda. Uri one. Nasekesei wako ega iyeye. murege muoneka zvenyu. Ini nditei kuti munondidya vese vamukutaura ndo vanonzi tuvana. Indofambira muchadenga ina mundione munondiziva. Ndinofambira mumhepo muchadenga chaimo. Mada kundidya inini? Ah. Chete apa pawazotaura zvana mbuya ro apa. Eh. Pataura zvambuya ro apa unogona kundiendesa. Ah, kubva itai zvamunee mafunga henyu asi inini haa mwana wangu. Ah, ndarwadziwa pamwe mwana wangu kuti afe. Form 5. Ii. Amen, kubva itai zvamafunga. Toda kuti tiwirirane. Iwe ubude pachena kuti ehe uda kudyiwa here here iwe kana kuti waakutipa mwana. Isu zvana mbuya ro ava ndogara ndavasiya handichavapinzi mudhiri. Isusu tongoita dhiri tiri tu. Nokuti kana zvatonetsa ndanoda mbuya ro tongoita uriwe nekuti isu hatingatamburika nekuti uko kwacho ako kacho kari kupisa hakasi kutangika. Iko kawanga wati tiinde kaya hakasi kubatika kari kupisa. Makakaenderereka. Takatombokaturayazve. Kumakaitira mega sei makadi mandiudza kasina mbotipisa. Ndakanga ndanonokerwa. Piswe nezvinhu ha ipapo ndipo pamunovhiringa. Ndokubva taenda kunoda iyowe. Ndosaka mari wadzokera pride wangu. Hakusi kupindika. Ah, hameno kubva tore pride wacho ndazvitadza. Ndingaita sei? Hayi inini kuti mudye inini kana kubva tore pride wacho. Aiwazve. Imi hamungati bva tora ite ibva ngatimutorei. Tidye iye. Ah, ini kana nyama yacho ndoidya. Muchadya mega. Inini ya mwana wangu torai zvenyu minotora namairu nambuyaru but ini upenyu chida kurarama. Kuti ndidye mwana wangu zviri kundiomera ini. Masasawira. Asisi takambodya first born yako iya. Ike ndingoshingirawo ndingobvisawo one iyeyu. Ah, pane kutamba baba asawira. Ngatingoonei kuita paari pacho. Zvino zuva racho toita rarini manje asawira. Hauoni. Eh? Ndagona. Aha, hauoni wagona. Ndabva ndichishushikana chaizvo kumba kwangu ndikati ah, regai ndingi ndimbotaura naasahwira kuti nhai sahwira. Tinyaya yedu yambove nyatsova papi? He? Nyamba ndafambira zviripo nhai vedu wee. Ah, hey. Aiwa asawira munozoti hazvirambe wani. Hazvirambe izvi takagara taironga kudhara tikambogara pasi kanyaya. Shuwa ushamwari hwedu hwanga uno kunoputsika. Nekuda kwaizvozvo. Takarwa first born yekuti mwana watitoko. Eh, takarwa kamwana ke mwana wangu uyu we second born. Eh, ini ndinototi nditombofamba totoziita kachembere kaya kana kaita tapuwa tsotsonya mureni meso. Eh. Tambopenza. Pachanzwa bhata vanhu vemureni. Pachanzwa. Ha, mira uone zvako. Sanga kana pride apasi. Ndenda neukasha wakaiuka. Handi wakati zvinosimbisa futi. Eh, ndibva ndanzosimba zvokuti ah, mira umboona zvako. Apadana anonzwa. Chero nemasikati ka tetane vairoi vanonzi gosa tese tetane gosa nemasikati yatikataura kuti chinhu icho muti uyu nhasi uri kuoma unotooma andikasawira Inga unomuziya Jimmy wani. Handiti ka. Ainga ha ndokubasa kwake izvi. Eh. Tatopedza masipoti. Ah, zvatoita. Saka mimi tochitangira papi zuva racho? Aiwa tinoita kuchironga. Oh. Eh. Aiwa munondiudza maupdates ka kuti totangira papi imimi because imimi ndimi mukuru kwandiri ndimi makandipa mapowers saka Aiwa izvozvo hazvina basa. Asi sisi tine taakuita se taakupanana manhingi kuri kuti wo pamwe unombomupoka zvakati wo 2 3 days tichimbofidha kanhingi kiriri yedu. Alright. Eh, chibomba chikafu chakanaka. Achidya. Eh, achinyatsokudya usingamushandisi shandisi nokuti anozodonha mamwe mafuta. Unoreruka. Eh, saka unonge uchingomusevha sevha chikuti aiwa gara pasi mwanangu iwa uchangobva kumusha iwewe gara asingashandi asingadii achidya zvichiumbira zvichiumbira. Tozoita sei zvedu tozotumira Jimmy nasekesai wombva ati bhagu asi muroti arwara. Manetsa on the beat. Apa apa manje ka Jimmy uyu takuda kuti mutume manje kuti anoita basa. Akuenda kubasa manje. Ehe, akuenda kubasa manje. Handiti tingasawira. Ehe. Saka Jimmy nomutuma muchiti se ndajaira sekesai ka Jimmy ndotaura kuti kudini muchibatsira. Ah, kuti handei kubasa tinobaya. Alright. Ehe. Jimmy we. Jimmy. Hande. Nguva yakwana Jimmy. Nguva yakwana Jimmy. Jimmy, Jimmy, Jimmy tarisa uone nyama tikudaro papano. Munhu ngafe. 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 Pride. Ngafe. Ngafe Pride. Jimmy. Ah, ndiri kuona ngezvekufa ye. Kuzviona. Anenge akusvika. Au. Yai. Ai. Eh? Kusikisa yazingaenda nguva ifuti. Ai, zvinowirirana naJimmy. Zvinowirirana wazviona? Wo, ndikuzviona. Ah, ona. Ah, ona. Ah, ona, ona pamero. Ona. Kuti Ya. Sekesai, fambai. Ah. Ndikuzoona. Ah, Unoti Pride anenge audzadzarika. uyu, uyu, Mai we. uyu, Mai we. Uyu. Kupedzisira. uyu. Jimmy sekesai naye tikutomuda munhu iyeye tikutomuda zuva ranhasi vadokerwe hapasi anokwirira muvhu sepambaira uyo. Ai, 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 ai. Ai. Mama! Ah! Au! Ah! Au! Ai! Ai! Ah, ngandizwa ndikudziwa nemweya. Ah, ngandizwa ndikudziwa nemweya. Eria, zvakanaka Michael, zvakanaka Michael. Eria, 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 zvakanaka, zvakanaka. Zita rechibaba mwanakomana mweya mutsvene. Jehovha tinokumbira Jehovha tinokumbira dzivisai mhepo iri kuenda apa mwana uyu. Jehovha takumbira Jehovha samasimba takumbira Jehovha samasimba takumbira simba renyu Jehovha hondo kwatiri kubva Jehovha samasimba takumbira chakanaka pamukomana uyu Jehovha asi Jehovha tiJehovha samasimba titungamirirai zita renyu baba mwanakomana mweya mutsvene. Hey, halo. Halo. Hey. Halo. Hey, waunzwa sei? Waunzwa sei? Jani. Aiwa, ndine munhu waMwari ndatumwa nemweya kuti ndiye panapa kuzokubatsira. Kubatsira? Eh. Mweya ndiri kumweya wandiudza kuti panapa pane zvoitika. Watumirwa kaiwo zvidhoma nenyanga kaiwo. Anozviona ini. Anozviona handiti wadongo wadona here iwe? Wanga usingazoti mweya uri kuti tanzi watanga kuchirwa timambama so. Ndebva wabaiwa padumbu apo. Eh, ndizvozvo ndizvozvo. Chii chii chikumboitika panapa? Hapana chandikuona chikuitika. Iwe ndikuona une vanhu vari kukuronda ka iwewe. Eh. Mama wamai vako mai vako kubereka vari kupi? Eh, waripo panapa ndiwashaidze. Eh, vadaidze vaye panapa. Mama. Besa mai wako panapa ndiri kuada mai wako mweya kuti mai vako ngavaye panapa. Alright. Eh. Mama. Mama. Chiko mwanangu. Eria. Eria Wakanaka here nhai mwanangu? Zvakanaka. Kwa ndati kuwaya panapa. Zvakanaka. Handisi waziwa wangoti daidza mama wako. Asawira munhu chirongwa chiri panhanzi panenzi kwaiteiko? Hondo. Kwaiva vabva nepi kwaivava? Handisi ziwa. Ngatigara takatarisa kuti nyatso. Asawira, garai tinyatsoona zvekufamba sei papa. Iwe, ndiani wako chaiwo chaiwo? Awa ndi mama. Eria. Zvakanaka Michael, zvakanaka. Ndimai vako chaichaiwo? Mm. Mai vakubereka? Mama wangu kubereka. Hausi kufananidza here iwe? Mm handizi. Asi nhai hama imi. Munodarirei kudaro imi? Ndaita seko nhai munhu waMwari. Aiwa, nyatsei kundiudza kuti munodarirei kudaro. Hapana chandaita ini munhu waMwari. Kwawa ndiani wako awo? Ehe. Handi mama. Ai ah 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 ndiwapi awo? Ndisahwira wamai. Ndisahwira, ndisahwira. Asahwira wao? Mm. Aona vafana vangu vachitamba vese ava mani. Ne, ah, ishamwari neshamwari anotamba ese. Aiwa, mweya wangu hausi kunditendera inini. Hausi kunditendera mweya wangu inini. Aita sei? Aiwa, ngatimbotora kunamata munhu wese ngaanamate panapa. Hey, munhu wese ngaanamate panapa. Handitika. Mwari makanaka, mune simba, mune ngoni nesambu. Jehovha takumbira chakanaka. Eria takumbira maikoro zvakanaka Erija maikoro maikoro zvakanaka takumbira Eria takumbira chakanaka. Dzinga mweya kai, dzinga mweya kai, dzinga mweya madhimoni. Takumbira Jesu takumbira mweya kai, kai. Zvakanaka Eria zvakanaka maikoro zvakanaka maikoro zvakanaka yes zvakanaka waisanda kro zvakanaka waisanda kro zvakanaka maikoro set minder set minder zvakanaka set minder kro zvakanaka Eria zvakanaka maikoro waisanda zvakanaka maikoro zvakanaka zvakanaka Eria zvakanaka. Zvakanaka, zvakanaka, maikoro, zvakanaka. Tinokumbira mweya kaipa. Tinokumbira mweya kaipa. Tinokumbira mweya kaipa. Tinokumbira mweya kaipa. Tinokumbira hondo dzakaipa. Hondo out, out. Tinokumbira, kumbira chakaipa. Out. Kumbira chakaipa. Mwanangu tiregerero Pride. Tiregerera Pride. Kuuraya Pride mwanangu. Tangada kukuuraya nasaura wangu wa. Zvaramba. Wachakani mai wekawe. Andiri Pride. Pride kana munhu wangu akana kupuka Pride. Nyatsoteresa unzwire wega. Unzwire wega. Ndikuzvinzwa. Pride baba tasara zuva rimwe chete kuti ufe mwanangu tiregerero Pride. Ndasawira wangu vakatanga nazvo Pride. Ndasawira wangu Pride ndiregerere handisiri. Awa ndiwakuroya kubereka amai wangu. Tiregerere. Sawira wangu Pride Asi kuti mwanangu ndori tiregerere. pachichana. Ndasawira wangu Pride. Ndasawira wadarisa wakonzeresa. Ini ndakati tiuye kuholiday mama 2 weeks chete izvi. Sorry, Ndakuda mwanangu. kutodii? Sorry, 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 ndasawira. Asawira ndimi mabasa enyu waya asawira. Masaya vanongwana kuja. Asawira Masaya ndimi kuja. asawira ndimi mabasa enyu asawira makonzeresa. Haini manje pamba pacho handichagara ini. Ndakuenda. Toka mwanangu usaende ndasawira. Ndakuenda, Asawira ndakuenda. ndepano. Chisare naasawira wenyu, ini ndakuenda. Ndasawira ndi mabasa Mama enyu. tsoka yanga muchaiwani pano. Sorry mwanangu, dzoka Ndakuenda, mwanangu, handidi. dzoka mwanangu. Aiwa, out, out, madhimoni ese Sorry ngaende. mwanangu, sorry ndiregerero. Jana naye mega mega pano. Asawira. Ndimi tasara mega pano. Imi masawira ndimi mabasa ese waya. Shoda undidyira mwanangu imimi. Imi masawira ndada zvekutamba nemi.